Vadiwa vateereri tatsoka zvekare nemamwe messages pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai ndibva ndakuverengerai a message that was sent to me as a WhatsApp voice note. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, can you please post for me makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri kuda kureururawo pamberi paMwari kuti ndakatorera umwe mukadzi murume wake, but by the time yandakazotanga kugara nemurume uyu ndakabva ndafind out kuti rudo rwandaifungidzira kuti ndainge ndinarwo mukati memwoyo wangu ndichiti ndichazomupa rwaiva rudo rwefake, because by the time yatakatanga kugara tose I found out kuti I had no true feelings for him, zvekutoti dzimwe nguva tiri panguva yebonde ndaitooma kunhengo kwangu ndichinzwa kuti munhu uyu even though ndakamutora kubva pane umwe mukadzi handitombomudi zvachose. What is confusing to me ndezvekuti by the time yaainge agere nemukadzi wake ndaitofungidzira kuti murume uyu ndinotomuda zvekudaro, and I would actually picture myself having a great future nemurume uyu and he was my type, but now kana ndichitofamba naye ndinonzwa kamwe kakunyara, so kaya kekuti munhu uyu wandiri kufamba naye is not of my class, but munhu wekutoti haatomboshoreke, haarove mukadzi, haapopote, haaite sei, munhu ane rudo all of the times, anenge achitoita majokes newe, achitamba chikudo newe, but zvinhu zvekutoti zvava kutondisvota. But pose apa pandaimuona achitamba chikudo nemudzimai wake vachidanana, ndaitonzwa kushuvira kuti dai ndanga ndirini ndiri mumaoko ake, but now that I have him 24/7 I'm actually thinking kuti ndinge ndichingoita kungotiza after taseva mari yatiri kuseva, because I cannot spend the rest of my life nemurume wandiri kunyazonzwa kuti handitombomudi zvachose. Chandisiri kuzoda mukomanashi, the reason yandafungidzira kuti maybe ndikareurura ndinokwanisawo kuwana an advice ndechekuti I don't want a situation yekuti tomorrow murume uyu ndinozotanga kumuchita, because this is my third marriage, handisi kuda kuzopinda mumarriage imwe yechinumber 4. Saka mukadzi uyu wandakazotorera murume wake akaintroducwa kwandiri with this other customer of mine. Vakauya this other day vachida kurukwa musoro. Mukadzi uyu paakaona kuti ndaigona basa rangu iri, she became a very good customer of mine. Aigara achingouya ndichimuruka musoro wake, so pacomplex pandinogara pakabva paita vacancy. It is quite a very private complex, saka ini ndakabva ndamutsvakira imba, because aigara achingonditi aida kubva kwacho kwaainge achigara kuti akwanise kugara padhuze nepanoshandira murume wake. So they came and then they moved in just next door to my own apartment. Takagara zvakanaka paya. Murume wake ndaingomuti bankuru, saka ye and they ndaikwanisa kuti kana ndikaita problem yemagetsi mumba mangu ndaingoti bankuru uyai munditarisirawo maplugs angu, zvinhu zvakangosiyana siyana. We didn't have a problem at all, and murume wacho he was quite a handyman. Hapana basa rainge asingagoni, kunyangwe toilet ikabloka, kunyangwe chii chikaitika, zvese ainge aine ruzivo. Saka munhu wekuti ndakapedzera ndava kungonyepedzera kuti chakati chafa, maplugs aita sei. Saka vaizopota vachiuya vachindigadzirira zvinhu zvakangosiyana siyana. Sometimes I would actually disconnect the TV, ndobva ndati TV yangu inenge yatsva, ndinokumbirawo kuti bankuru vauye kuzonditarisirawo. Saka mukunotarisa you then just show me kuti TV I think yanga yangozvomokawo, but I saw that the way that you would be looking at me, munhurume wekuti anenge atova attracted kwandiri, because ndaiti pose pandaivadaidza either ndinenge ndakangopfeka tuma night gown tuya tudiki diki zvekuti zvichika zvese zvinenge zviri panze, apa ndinenge ndakangogara pasofa zvangu ndichipretenda as if I was watching TV. Dzimwe nguva ndaiti ndikaona kuti vanenge vauya vega, I'll do zvinhu zviya zvekuti unenge uchisedusa munhurume. I'll see that the way that he is looking at me, munhu uyu ari interested, but kuti ange achindi approacha anonyara. Dzimwe nguva pakuzonovavharira door, it's either I'll do zvezva zvekungotamba navo ndichivahaga, apa ndinenge ndakangopfeka night dress zvekuti vega vainzwa kuti munhu uyu mukati haana kana chaka
yaakapfeka, but he was quite a humble man, because from the day randakatanga kuita izvi zvekuvasejusa baba ivavo up until the day ratakazotanga kugara tose, hapana kana zuva ravakambogara vandisvitsa shoko. Inini ndini ndakazotovaudza kuti izvi zvatatoita izvi, it means kuti imimi nemi tava kutodanana, because handiti muri kuona kuti panapa tasangana tisina kana kumboshandisa protection, and inini handisangane nemunhu tisina protection obva angondidhampa just like that. Mukadzi uyu wandakazomutorera murume wake akangouyawo mulife mangu, and she was just unlucky that by the time yaakapinda mulife mangu, inini I was going through a rough patch in my life, because I was going through divorce. Murume wangu apa akangondisiya zviya zvokungondidhampa, kana hembe dzake haana kana kumbogara adzitora, akangobuda nepassport yake chete. Iye murume wangu is a lecturer, saka kubasa kwake ikoko akabva asanganawo neumwe munhu waakafungidzira kuti vanokwanisa kuzotova happy together, ndokubva vatongoita move in. Ininiwo on my side ndiri munhu wekuti ndaisaziva kuti should I move on, what should I do. Ko iye murume wangu akazodzoka, yet ndinenge ndava kugara neumwe murume, ndichazoita sei? Saka baba ava pavakazotanga kugara right next door to me, dzimwe nguva ndaikwanisa kugara kusvika usiku ndichiteerera kuti are they doing any sexual sounds, zviya zvekuti I was just too lonely. Sometimes I'll just imagine kuti saka izvezvizvi vanhu vari next door, are they busy having it? Saka these things zvakabva zvandidriver so crazy zvekuti ndakava munhu ainge ava so obsessed. Ndaingogara WhatsApp yangu yakangovhura chat ravo ndichiona kuti vari online here kana kuti vari offline. Ndaitoziva kuti last scene yavo vabva paWhatsApp nguvai, kunyangwe nguva dzavanobva paWhatsApp usiku ndaitoziva kuti kana uri musi wakati vanokwanisa kusvika kana kuma 1 am vangori pafoni. Dzimwe nguva ndaitomboda kuvataipira, but ndaizongodelita ndisati ndasenda the message, because ndaizofungidzira kuti ko kana mudzimai wavo akazobata foni iyoyo achazoti kudii. Dzimwe nguva vaiti kana vachida kubuda paya, inini ndaibva ndangoronga karwendo kaya kekungoti ndingobuda navo, ndobva ndati just drop me in town. Apa zvacho zvandinenge ndakapfeka zviya zvekuti ivo vangoramba vakanditarisa. He used to look at me as he was driving, but kuti vataure zvacho zvavanenge vachiona pandiri vaisatombotaura at all. Godo rangu rakazonyanyisa after mudzimai wavo inini naye tangonetsana, but at that time iye ainge angoudzwawo makuhwa, which was wrong thing, because akaudzwa nevamwe vatainge tichigara navo kuti I had said bad things about her. But inini ndiri munhu wekuti ndinongozvigarira mumba mangu kana ndisina maclients, I just go out kuti ndingogeta a little bit of sunshine, ndobva ndangozvidzokera hangu mumba mangu, then I'll just watch my TV. Saka iye mukuzotanga kuwirirana nevamwe vanhu vainge vachigara pacomplex ipapo akabva atanga kuudzwa zvinhu zvekunyepa. When she confronted me, ndakabva ndamuudza kuti nhai mai guru, makambondionawo ndichibuda panze, makambondionawo here ndichitaura nevamwe vakadzi vanogara pano pacomplex, why mandifungirawo mweya wakashata kudaro? But iye akapopota. Then after a few days ndipo paakazorealiza kuti ainge anyeperwa nemukadzi ainge amuudza guhwa iroro, but mumwoyo mangu zvakabva zvakonzeresa kuti ndinge ndiine grudge naye, because before ndaimboti kana ndikanzwa that feeling yekuti ndinofanira kunge ndichiita bonde nemurume wake, but ndaibva ndafunga about ye, ndobva ndati but mwana wevanhu haana kana mhosva yaakambonditadzira. But from the day raakandibvunza guhwa renhema, even though akazodzoka zvake kwandiri achiapologiza achiti mainini ndinokumbirawo ruregerero pamashoko ose andakakuudzai kana ndakakutadzirai, please ndokumbirawo kuti munge muchindiregerera. But mumwoyo mangu ruvengo rwainge rwatogadzirika zvekuti I felt so jealous each and every time pandaivaona, especially pama weekends, because pacomplex pedu patinogara pane pool area, but that pool it is just adjacent to my front door, zvekuti kana munhu achiswima muswimming pool imomo I can actually see that person. Saka during the weekends vanhu ava vaiva nesystem yekuti they will just get into the swimming pool vobva varelaxa zvavo, apa vanenge vachiita romance dzimwe dzedzia dzinotobohwa if you are just single. So what I will do is just
I'll just close my kitchen window blinders just a little bit, ndobva ndangosiya akavhurika zvishoma zvekuti haukwanise kuona kuti mukati mune munhu ari kudongorera zvinenge zvichiitika panze. I'll just watch them kusvika vazobuda muswimming pool. Ndaizorwadziwa kana kuri kunzi vakadzokera mumba mavo vakagrebhana, ndotanga kufunga kuti saka izvezvezvi are they going to have sexual intercourse. This thing zvakandipinda muropa zvekuti mamwe mazuva ndaitadza kana kudya ndichingovhiwa mapictures ababa ava, because vaiti kana vakaisa zvinhu pastatus I was the first one wekuti ndaivhura mapictures avo. Mamwe acho ndaitomadownloada achingogara kugallery kwangu. In the end, because zvandainge ndava kunzwa mumwoyo mangu, it was just too much for me, ndakabva ndaapproacha vamwe madzimai vandainge ndakaudzwa kuti kulocation vanomboita vachibatsiridza mamarriages anenge aparara. Ndichisvika kuya inini handina kana kumbogara ndabuda pachena, ndakangovaudza kuti ndiri murelationship yandiri, but murume wacho haana kundibudira pachena kuti iye ane mukadzi already. Ndatova munhu wekutoti ndatova murudo naye zvekuti handichakwanise kusiyana naye. Ivo madzimai vakati zvinhu izvi handikwanise kuzviita because inini ndinowanzo kungobatsira vanhu vanenge vari mumamarriages avo. But after ndavaburitsira mari, because ndakabva ndavapa 2500 rands, vakabva vandiitira Munamato vakati chimboendai munogeza nemunamato uyu mozodzoka after 7 days. Munamato uyu wandainge ndakapiwa, pane makendo eyellow andakapiwa nerimwe kendo rered, saka ndainge ndakaudzwa kunzi makendo awa eyellow ndinoisa kumasize, then kendo rered ndiro rinenge riri pakati. Saka zvandaita ndezvekuti ndaipfugama ndakaisa picture rababa ivavo padhuze nepanenge paine mabvi angu, ndobva ndabatidza kendo rered first. Aya eyellow ndiwo andaizobatidza achitora moto kubva pakendo rered. Saka ndaiita Munamato ndichiita zvekuzevezera mumwoyo mangu, ndichitaura zvose zvandainge ndichida pana baba ava. Saka ndakaona kuti from the very first day randakashandisa Munamato, it was the first day kunzwa vanhu ava vachiita a fight mumba mavo, because vakatotukana zviya zvekutobuda panze vanhu vachipopotedzana. Then I knew kuti Munamato uyu wandainge ndapiwa wainge wava kushanda. Saka murume uyu, because they kept on fighting nemudzimai wake, iye akabva atanga kuuya kwandiri achiti mainini ndinokumbirawo kuti muudze gulezi venyu kuti chakati chakati kana ndikati handidi kuchiona, especially panhau yeutsvina, please zamai kuudza sisi venyu, because iye mukadzi uyu neni tose tinoyera mutupo umwe chete. Saka ivo vaingoti amainini kwandiri because iye akaita muhombe kwandiri ne few years. Saka murume uyu aizopota achiuya kwandiri otanga kukomplaina kuti nai mainini ndiudzewo kuti zvinoita here, because iye anoita basa rekugadzira mazi heavy dump trucks aya emamaini. Saka aiuya otanga kukomplaina kuti mainini tarirai muone kuti ndinoshanda basa rinorwadza sei, but yet pandinodzoka mumba ndinoona kuti mukadzi anenge asati atomboita anything, kunyange tii zvayo yekuti ndimbofanosokunwa, iye achitanga hake kusuka ndiro dzake nekubika. And also tarirai muone kuti dambudziko ririmo muSouth Africa rekuti magetsi anombopota achienda, it means kuti kana magetsi akaenda iye asati abika, I have to survive on my takeaways. Pacho panozodzoka magetsi kuti ndizotanga kumutsirwa sadza, zvinhu zvekuti unenge usisina kana appetite at all. Saka inini zvose zvandainge ndichiudzwa kuti uyu mukadzi uyu she was doing those things wrong, inini ndaibva ndatanga kugadzirisa pese panenge paine maerrors andaiudzwa, like the issue yekuti kana akabva kubasa anoda kuwanawo something, kunyange tii. Inini ndaingoti kana ndikangonzwa kuti motikari yake iri kurivhesa ichipinda mucarport, ndaibva ndatomusendera message, ndobva ndatoti bangukuru watouya dia, ndagara ndatokuitira tea and I'm someone anogona kubheka. Saka ndaigara ndakatoisa tumascones, ivo vaizongoita plan, vobva vauya kuya vobva vatora mascones vototaura kutoti izvezvizvi gulezi venyu kumba uko hakuna kana anything chatobikwa. Mainini, thank you so much, you are actually someone who is God sent. But mumwoyo mangu ndaitoziva kuti the more that I will keep on doing these things, zvichakonzeresa kuti murume uyu azopedzisira ava mumaoko mangu. Ukuwo mukadzi wacho aiti kana murume wake ari kubasa aiswera mumba mangu, inini ndeindichicleana ndichibheka ndichiita sei, ndaingoramba ndichimuitisa nyaya ndichimuudza kuti asikana ngatimbonai maNigerian movies paYouTube kana kuti paNetflix tichingoona zvedu mamovies, ndichimeka sure kuti kwake kumba by the time yaanozoti ava kuenda nguva dzinenge dzatokwana, because murume
wacho ndaiziva kuti no matter what by 4 p.m. anenge atosvika pamba. That was the reason why mukadzi uyu dzimwe nguva aisvikirwa asina kana kusuka, asina kana kuita sei, apa aiva nekamwana kacheche. Also the issue yesex, iye ainge achiti mastitch ake akanonoka kupora, saka pose pavaizama kuita bonde ainzwa pain, so she was just avoiding her man panhau dzebonde. But murume wacho on the other hand ainge ava kusazvinzwisisa, aingozviudza kuti mukadzi wake aiva someone aiva nenungo dzekuita bonde naye, and I took this to my own advantage because pandakangoziva kuti baba ava vainge vaine nzara yekudya chikafu nenzara yemubedroom, ndakabva ndanyanyisa kuvasejusa zviya zvekuti he had no way out. Zvakazoitika ndezvekuti pane rimwe zuva rekuti mudzimai wavo akabva abuda achienda kuscale, saka ivo vainge vava kutotaurawo neni pawhatsapp the night before, vainge vatombonetsana. Saka pavakandiudza kuti vainge vanetsana, ini ndakabva ndavaudza kuti izvozvo zvamunoita zvekuti mukadzi kana achienda kuchipatara munoenda naye, mukadzi kana achienda kumashops munoenda naye, ndo zvinokonzeresa kuti mukadzi wenyu arambe achingokujairirai. Make sure kuti nhasi amboendawo kuskero ari ega, imi michimbozororai. Amuone here kuti mashandiro amunoita, mazispanera amunoti munosimudza kubasa anorema. Just take this day as an off. Iye mukadzi wavo she just took the car ndokubva aenda kuskero nemwana, tikabva tangosara tiri tu nababa ava, even though pacomplex apa painge paine vamwe vanhu vainge varipo, but kuma areas kwatinogara everyone they just live their own private lives, they really don't care kuti umwe munhu ari kuitei in the next room. Saka tasara tiri tu kudaro, ndakambogara ndokuzoisira baba ava message ndichiti mumba mangu I think kuti mune gonzo riripo because ndiri kunzwa movements at night, saka ndikuda kusimudza mubhedha wangu ndinyatsokuona kuti is there anything under the bed. Ivo vakabva vauyawo vachiti vari kuda kundibatsira, saka mukundibatsira ndainge ndakatoshama. Ndizvezve zvokuti ndainge ndakangopfekawo long t-shirt but underneath pasina kana chandainge ndakapfeka, saka pese pandaipfugama ndichinotarisa pasi pemubhedha ndakazongonzwa baba ava vava kundibata and tikabva tatotanga kuita bonde tese. Tichingopedza kuita bonde, ini ndakabva ndaita like someone ainge asitombori desperate at all. I turned things around, ndikabva ndavaudza kuti inini baba imimi kubva zvamakatanga kugara pano hapana kana zuva randakambonzwa any kind of feeling pamuri. Izvi zvamatoita motomeka sure kuti matondiitira plan, because iyi yekuti munokwanisa kungorara neni mobva matozviudza kuti matondishandisa, yet inini ndainge ndisina kana feeling nemi, hazvitomboiti. Otherwise mudzimai wenyu ndinomuudza. Saka ivo baba ava vakazopedzisira vatova munhu wekuti always vaigara vachingondinyengerera, not knowing kuti zvinhu zvese izvi ndainge ndakatozviplana from day one. Ivo vakazongoramba vachingonetsana nemudzimai wavo. On the other side ndaingoramba ndichingonopiwa Minamato yakasiyana-siyana, even mapictures avo aigara ari pasi pepilo yangu anenge akaiswa nhombo dzeminamato. Pose pavanenge vakarara mumba mavo vaipedzisira vazondisendera message vachingoti I cannot sleep, I don't know why, ndiri kungonzwa hana yangu ichirova. Ini ndaibva ndaziva kuti minamato iyaiya it means kuti iri kushanda. To cut the long story short, mukomana chakazoitika ndechekuti musi wa3 December inini nemurume uyu takazoita move in officially, but mukadzi uyu the previous night ainge atuya nehama dzake akabva ati murume iwewe ndakupa gubhuro rako handichakudi, because she knew kuti out there was a girlfriend but she could not pinpoint where the girlfriend was, even kutosuspecta kuti inini muneighbor wake ndini ndainge nditori muprocess yekuti ndinge ndichimutorera murume wake. Haana kana kumbogara azvifungidzira, akabva aenda ndokubva ambonyarara. Then last month akabva atanga kundisendera messages aya ainge achirakidza kuti kunze uko kune umwe murume ainge achimupa pressure yekuti vange vachidanana, but she wanted to move in back nemurume wake. Saka paindibvunza maadvices kuti oita sei just for the sake of their baby, should she move in back with her husband. Inini ndakabva ndatanga kumufeeda information yekuti amai niya, dai maiziva kuti kubva zvamabva pano vakadzi vapinda mumba menyu vanodarika kuma20. Kana muchida kuya kuzokumba zvirwere zvakaita sana sikina naedzi, dzokai henyu. Asi kana muchiri kuda nezveupenyu hwenyu, just go ahead with this relationship iyi yamava nayo.
iye mukadzi uyu akabva atondipa nhamba dzemurume iyeye ari kumunyenga, ndikabva ndatovapa pressure yekuti vatange kudanana. Now iye ari kuti ari kuda kuuya nemurume wake uyu munyowani kuti vange vachizondiona zviya zvekunge ari kuda kusvotisa murume wake. That's where ndakabva ndamuudza kuti zvinhu zvauri kuda kuita izvozvo hazviite, because I was afraid kuti kana akangodzoka pacomplex apa she would find out kuti takatovharisa imba 1 inini nemurume wake tava kutogara mumba mangu, so I couldn't let her kuti ange achindishanyira. But pamafoni ndinongomupa that pressure yekuti iwewe chitodanana nemunhu wako, you must be happy nemunhu wako uyu, murume wako uyu hauchatombofi wakamugona, yatongova shumba yemusango yekuti haisisina kana control. Mukomanashi, that is my own confession yabva pasi pemoyo wangu. I'm trying by all means kuti murume uyu neni tive ne-relationship inokwanisa kuzova ne-happy ending, but zvacho zvandava kunzwa muhana mangu, I can see kuti inini nababa ava hatina kana kwatiri kumboenda. It was just that ndakangovachiva vachiri kugara nemukadzi wavo, zviya zvekungochiva munhu. But now that I am staying with him, kunyange vakatamba nene chikudo sei, ndinotonzwa kutosvotewa nezvacho zvavanenge vachindiita. Even majokes avo, I feel kuti they are no longer that funny. I actually get angry kana vakabva kubasa vakatanga kuita majokes neni. The simple fact ndeye kuti baba ava handina kana kumbobvira ndambovada at all, handizive kuti ndakapindwa nedhimoni rakaita sei. Please help me, what should I do? Already ndiri munhu akatodestroya marriage yeumwe mukadzi, but now I don't know kuti ndoita sei. Should I just give up on baba ava, or should I just love him? Because munhu who is a good man, murume ane moyo wakanaka, munhu anotondida, anotodawo hama dzangu, he wants a stable family. Ndo zvavanogara vachingotaura kuti all that I wanted in this life is to have a stable job and a stable family. Now that he is with me, he thinks kuti finally he has found that stable family. Please help me Mukomanashi, I know what I did is wrong. Vaya vekumbojaja chimbomirai apa. I want practical solutions, not zviya zvekunzi hey you were wrong, hey you were that. I prefer kuti musazoposta voice note rangu, itai zvekutaipa. Vedare, that was a long voice note randakatumirwa navahanzvadzi vedu. Please let us try to talk with her in the comment section. Vadiwa vateereri, kana kuri kunzi munotumirawo mavoice note anenge akareba, please chingondipai mvumiro yekuti ndinge ndichimaposta, because kutaipa chinhu chine 20 minutes zvinotitorei nguva. Vadiwa vateereri, tichadzoka zvekare nemamwe masecrets and confessions, asi tisadaro vanhukadzi. Let us not destroy marriages evamwe. Chingozvitsvakirai vanhu venyu vanenge vasina vanhu.